Yeah. Chimotaura yako man. Zviri sei? Aiwa, Zimdara. Abo. Tangira yako tipoka introduction ndimani. Inini ndoitwa dzinoti 4 Chifinhu. Chakazara chiri njezewana. All right. Ndoitwa ba. Ba zvichirechi yompane usanichairiri. Ba. Ngori ba. Koimi. Ndinzi Addo. Basa rakakosha ka. Basa rakashandi. Koimi. All right. Team Chifinhu. All right. Saka Chifinhu. Totangira kwamuri ka. Mimi ndimuri kunakidzana windi president kumaraini kwedu amene kuno kumbari mukutinakidzawo kusilverstone. Saka makatanga kuimba rini? Yala nearly 2014 but serious yazitka 2016. 2016. Oh, maimbira ku chitungiza wedu. Sure. Yes, Maimbira ndani airekoda madezi ake. First recording yangu ndakashanda na Critical yanga first producer on the recorder. Critical Beat Clapping. Yeah, Critical Beat Clapping. Second production yanga ya Kutso. Panda bepa panda T yainzi T fresh. Then panazo ya mwa maloti. Alright, chimoti pai 1 ya Kutso kana ya Critical. Freestyle. Ka freestyle ka 30 seconds. 30 seconds. Kana 20. Zvakarongeka ngebhiri dhane half breed paside nejoli dzinoti 444 zviri kutapira faninga bombi straight saka ndisipo paridhimu iti isina shuga muchatosina chikenu netsunga ndibobomane vakagerwa zoda pasisiri pamamunya pato pamadhavhunda kutsvaga dhebhu pavhidhiyo yerumba muovheti asina munda kuda Awita. Saka yakarekodwa rini? But ipo katina kairekodi. Aiwa esitawe nawo. Oh, yakatenderera rekodi. Amarekodzi angasata yazotendera kuda. All right. Yakarekodwa nani? Takazoita remake kwa Malonti. But munhu akatanga kurekoda ndani? Critical. Kuna Sudo. Sude takamboita naye about 3-4. Tipe 1 chete. Yamunofunga kuti ndio yacho yakanzwi. Inonzi dai ndiri chedrink, ndiri chekoko kana Sprite. Cause pandovhara ndosiya pari tight. Vanondiziya pamadhira ndizi right, ndokutsindira ndobvara ndokusiya uri right cause. Ndiri chivharo pandoita madhiri handisiyewo mufaro. Clothes, phones, ndenge chigayo ndokuya zvese chandinodai gauro. Cause ndiri chivharo pandoita madhiri handisiyewo mufaro. Clothes, phones, malang time. Saka anga rhythm ipi. Kuitira kuti vanhu kana vakuzoitsvaga manje. Pane rhythm yacho iri. Yanga iri parhythm kana isingle. Iri parhythm rainzi diffusion. Ndinofunga ndinayo but chataura nyaya yacho diffusion iye. Right. Mune makore makati? I'm 22 years old. Une 22 years inda uita ngo chembere mbani. Mbanje kaidzi. Arupinura. Kushama iwe. Ndochitupa chekufidura. Wala dai tumboenda pa next menu. Ba. Munoimba iri. Saka unoita nechikuti kuchipedzera space kapo. Unoita nezveiwe. Top shot Chifinhu. Oh, ndima supporting acts. Vaiva vanonetsa padho vauya neChifinhu. Tisu neChifinhu. All right. Kunogara kupi Chitungwiza yakawanda chama. Noziva kumusha kuchitungwiza. Muri kubharuka hauzivi kuti kumusha ere. All right. Hello. Basi takakosha ka.
Mune makore makanadu. I'm 24 years. Oh. Wakadzidza? Aiwa, mboita zvebadzana. Freestyle primary school. Ndikaita form 1 ne2 paMongenhai. Then form 3 ne4 ndikazopedzisa form 2 paDeore high school. Kuse wakaendeswa umusha. Ndokwandaida. Ndokwaienderana nezvandaita. Alright. Ndifarira kufudza mombe zoti chiro ndaita kuti ndiri muklasi dai kundodzidza muri zoti chiro. Yeah. Await. Hello. Achimobeka freestyle satapedzera nini? Da freestyle. Eh. Kubasa rakosha. Vashandi. Mangoma taiterera tiri kuprimary. Ipapo anga acharohwana nasiginari. Oji siginari kwete feki siginari. Siginari ndinoreva busy siginari. Zvinonda kumaruva pachiprofessionary. Malines andichanyore ari ordinary. Tarova hiti namaloto pfeka jewelry. Ha, atopinda mufainari. Mangoma akutesta sechakalaka. Tarova ichi chindofamba ndichibaka-baka. Mapromota mota vakutopaka-paka. This time ndovarovera chitikitaka. Dash. Awite. Iri paridhi mipi? Awite. Kujani rakagadzirwa naMalontina JMP iri collab. Rakagadzirwa gore. This year, last year, 2017. All right. This Saka mune makatanga rini? Nakatanga April 2016. April 2016. Oh. Saka mukaona Zimdancehall ichienderera mberi. Kana muchiona tapindawo kudaika kureva kuti tatozoisimudzira kubva pane vakatanga veve tichiuya nemamwe mapatani wamanyowani zvichienda mberi Ugadzirira. zvoroti even madhara vamwe vanotibuka veve vasingatiri Zimdancehall vachatopedzisira kutotiza chiro kumamwe mashow emadhara vachiuya kweduwo. Handiti. Because indakazoona kuti imimi vanhu vekuchitungisa munokwanisa kuuya kuMbare kumashows. But vekuMbare havasi kuenda kuchitungisa. Ipapo panofanira kuchinja. Aiwa, inini ndada kutamba nevanhu vekuchitungisa. That's why ndati muuye. One love. Takutotamba. Handiti ka. Hauna kamwe. Pane kamwe kwawakamboimba iwe. Kana kamboimba. Muchidairirana nemukomana uyu. Kandakatora ndakakadhiraisa zvangu painternet ndakakatora. nice sister. Okay. Uye ane imwe yaakaimba yekuti ndine bhonzo rakasimbira mukati chichichi. Waiza yobva uimba kamwe kacho muchidairirana muchifurirana muri 2. Wakaziya kebhonzo rako rakasimbira mukati. Mwempana batu munenge munopenga pana muri 2. Maiziya. Chimbodairirana iyi. Ndichatorova zvemadhingalingaling mondita dansa king. Uchida sting uya tipinde muring. Dingalingaling dansa king. Vese vandasvika vanovharira ini. Ndorova dingalingaling mondita dansa king. Uchida sting uya tipinde muring. Dingalingaling dansa king. Vese vandasvika pano ndichatorova nemafanzo ngechipolopolo pari pamangoma ndini wacho chitorotoro pamaridhimo ndipa nyembe chingorongoro ndichatofamba ndine futi chivhorovhoro ndichatofamba Lexus mbiri pfuura Texas mabhebhi vana precious wetirana jealous ndondisa dash Iwe uchipedzisa yako yebhonzo rako iwe. Iwe Chifinhu. Pedzisa nyaya yako yebhonzo yako iwe. Oh, hadi. Chifinhu straight musandi size yekuti handina kusimba ndimonyari tete bhonzo rangu rakazvimba mahwani ako kana ukandidhina ndine mashoko anorema kuita kunge anojima chiziva kuti handisi shamwari yako which means kuti handidye kumba kwako ukandibohwa ndinonyenga mai vako unofane kurohwa warambisa baba vako Chifinhu. Gatsokererwe. Not order. All right now. Straight. Musandi size kozi handina kusimba ndimonyari tete bhonzo rangu rakazvimba mahwani ako kana ukandidhina ndine mashoko anorema kuita kunge anojima chiziva kuti handisi shamwari yako which means kuti handidye kumba kwako ukandibohwa ndinonyenga mai vako unofane kurohwa warambisa baba vako Chifinhu.
Ndini Chifinhu. For more information nditsike padheni Chifinhu. Ndini Chifinhu ndokudhaka neChifinhu kunge wamwa henkeni Chifinhu. Ndini Chifinhu rikavarisa wasu inini ndokuchaisa nemheni. Ndini Chifinhu saChifinhu handikenenge yes ini ndini Chifinhu. Malonti andina unhu. Last time ndakabika sadza nevhimu ndikavakanyira maheu. Pandopa chingwa chine pemu mushonga wefurugrongo gogondobva vatangisa chigemu ndikaundura huku neheri muvha. Mudhara watindo ndikamubvunza maiti ndovave mhandara here pamakarora kana kuti pana tsaga ngatopunza Chifinhu. Ndini Chifinhu. Awite. Nditaurirei. Saka matichi ani mati munogara uchitungwiza Unity L M kwaseke Unity M. Oh. Unity M kwaseke kuti zino kuseni merisi Send Mary's story off road. Oh. Kuduze nekujambanja. Yeah. Kana kuti kwa comrade King. Oh. Kune mbudzi here kana munoona mombe kana mbudzi? Atinodziona apa dzinenge dzauya kunochitengeswa. Alright. Ayo ngodzi uonawo. Mbudzi, alright. Ko zvatakazwa kunzi hanzi vana kuenda kuchikoro nekubhadharwa mbudzi azviko kuchitungisa. Alright, takudzokera kuna Chifinhu. Yes, fine. Tipei kamwe freestyle Chifinhu. Freestyle here King. Tikaite seko hapana zvimwe zvekuita Mbare. Muchimhanye. Ndini Chifinhu. Dzinoti po. Now one of them, most namdara vari kuti make a plan hanzi mwana nyanyifoira ngadzoke ku form 1. Just imagine ndakapfeka short ndichipinda plus maform 6 achitigede 1 saka ndo mafaniza zvakafanana nekuda kudya sadza nemabhanzi ndo mafaniza kudatora mhomzi yako kuda kuita mukadzi ndo mafaniza kutora malon timo mushandisa mupurazi ndo mafaniza kudiridzira radio Zimbabwe mudhanzi kuda bvisa tadza crown yemoto gaya kuda kuvhura kwenda rikifaya maya kuenda Paramount namagaya murara Wedzera mawaya vigilance yazimpraise kwaya kuda kuenda neadidasi pakrawa kubika chingwa nemvura pasina flower kutora simbo flavor mupa hosa yachipanga momzi yako zonzi ichiri mandara mudhara wako zonzi ndiyakakuzvara zvakafanana nobvisa dhala kugaza chidzimbo chake mupa Alex yokawara ronzi tembomani agerwa wozuda Charles mabika akuimboka rumba tsikamutanda neuko nembakumba Zimdancehall yava kutongwa nachigumba kuzoti Ethatoni flavor nageri vakuita zvekuumboka hari vachiyangwa vachikumbirawo mari inini Chifinhu ndadzoka form 1 ndo mafaniza zvakafanana nekuda kutosodza kakaipa right saka akakaipa apulo ngakadzokerero futi hayi unofinhura zvizvo saka rega ndimbomira timbotora zvokuitika pageto handi Chifinhu shred sing pageto zvakapresa faninga wiwi angori marhanzi kutenderera faninga vhiri hapana chinobuda nyangwe une dhigiri mabasa hakuna tinongonzwa zvichinzi ari mhiri vasikana ndowakawana ekuzora vari kutsuka bhazvikunetswa magokora ukamubvisa hembe ndopaunona hora fesi ndeyeyelo dumbu black ngekokora tipeka kamwe futi kana karipo
Aiwa. Tipekamwe. Maele bona akunetsa. Aukoyo hii. Zinoti Po. same kwasha sina kuroora yakati yapinda bhoda zvanzi mahwante zvaravako kuno kuvagowa akatapana yekutamba kuti kusvikike pakutoda dzematanda chapomba mangemba bhakanda kasha pamwe chete nemudzanga panhamo bva atipacha iri body viewing maiwe mahwani atanga mukwasha uya nhamo akarova ngemba ndiana mudedza onai manje akunetsa sheti akapfekwa nechituna ndeyangu mhani ndakaishaya ndaitaka washe mukwasha uya nhamo akarova ngemba ndiana mudedza onai manje akunetsa sheti akapfekwa nechituna ndeyangu mhani Hey, saka uda kurura chituna here zviri nani muchivige chiri nude cause nyama yanga ine mudharo aisi good handingamusiye achienda nesheti yandetipe nyama yake ingazonditete apa futi akashata fesi nengesela pamane pampa pamatama akarembera kunge tsafu yedatya handingamusiye nembatya cause mwana wake nesheti akakundwa kunaka vatemecha song mafanzi yangu vakupembera song mabebi pandiri kupera song kumangoma ndichiva paura song ndini wacho ndinovatemecha song mafanzi yangu wakupembera song mabebi pandiri kupera song kumangoma ndichiva paura song vanondiziya ndiri but like tornado zvingoma zvangu zvakutapira semango ukangofarisa ndoruma kunge mago zvauya seiko kudhisa vana mambo avona vakufarisa varohwa nemapa kudhansa utisu tinotonga nhaika kana vachida sting ndoro vachinapita kwandiri vapatsi ndodariri barika mavashanda zvesvi rakakosha iwe neni tinechi tebasa asatesana saka chimotimbira makaimba nawindi hazvina basa ingopfekera ingaripfekero makutsvaka ridhimu manje saka Addo chimoimbawo kayo chimotipawo titsvaka ridhimu kumangoma vachiri vana unge 10 cent vaunze pano ndovapfekedza tangisa vashandi kumangoma vachiri vana unge 10 kumangoma vachiri vana unge 10 cent vaunze pano ndovapfekedza manapwen vanovaimba yogo unge pen vanopaimba yogo seme mutaano vakumbovapa something pavachaziya mangoma woita tautin vomaterera vachipenya unge sunbeam vese vondida semanhanga mapumpkin mageto youth ndoda kumbovapa something pavachaziya mangoma woita tautin vomaterera vachipenya unge sunbeam vese vondida semanhanga mapumpkin vanozviziva ndinopanda mangoma unge ken ndine malines akareba kuita kunge train pandinosvika patotiza kusensen ndauya pano kuzotonga unge sergeant maloniti mbondipa kunobhepa nepen rekodha ngoma rinofefetera kunge fen ndine masimba akawanda unge benten ndichava para paudo kuita kunge chen yawanikwa here ridhimu kana taishaiwa uda kupinda paridhimu iwe Jini Chifinhu imi ampurisa hakuna here dzimwe mosha dzinosungisa kundisungira star zoti anotengesa togo ndidzo here dzichanzi dzinosungisa musandimangisa imi ampurisa hakuna here dzimwe mosha dzinosungisa kundisungira star zoti anotengesa togo ndidzo here dzichanzi dzinosungisa musandimangisa ine chinondipa power especially zvayo iise piki hour after hour chimono chega tower 6 o'clock kuita setawa dzinoti popopo
inini ndagara ndinoda danda ndarova danda ndalakisa zvinozotanga zvokufamba saka ofisa mire kuda undibata kwazvandibata panapa pangounaswera pangoshata kosi elimoni mhomwe ndine dola 10 ndatisvike pangema ndingomwa hafu yecontain malo handraziya pachaitwa confusion pazongorikana pasvika mapurisa 10 ndikati officer I think pane misunderstanding inini andgari panapa ndakangoita zvikati shut up panapa pasi papaso pane kuita standing walikuita pasi ayo handisi kuti ndaramba kusungwa ende handina kumboramba kupangwa ingaburi mumwe wangu atora mubhadha wangu une chadii inini windi ndikuramba kusungwa kozi maoko avadasunga ndo ari kudawo kusunga bonza saka ofisa chimbwenda imozodzoka oro muri kuda puru mongodonza anotengesa ndokudzidzo here dzichati dzinosungisa musarivakisa imi ampurisa hakuna here dzimwe mboka dzinosungisa wite alo zvakakosha ukaona ndichisekerera pane wandadongorera ndobva ndafila hai kunge ndakwira manera usanditeedzera inini ndinodongorera seme saka ndikati dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera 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 ndikati dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera dongo dongo dongorera dongorera anzi unoita showera ukadongorera takavacherera asi vaitinyepera inini ndinodongorera hakuna mabasa saka ndozvandoserera kawani akomana takuenda pama last minutes tokumbirawo kama contacts enyu emabookings. My bookings you can contact 0782 168 071 kana 0774 076 472 kana 0718 320 316 3 lines yaya vanokwanisa kubata Chifinhu not 12 ndose malines akwera kana makuda kubato Addo mukatadza kundibata pane manhamba 3 ataurwa munondibatawo pa 0773 828 013 kana kuti 0715 411 808 5 manhamba aya kana vanongocontacta Malondi. Yeah, that would be the best. Kana vanyatsoshayisa kana vanongobata ini geta kronki musadaro kaboisa Chifinhu, pane vanhu vamuda kumhoresa here vari muZimbabwe kana nekunze kwenyika? vanoda kumhoreswa vakawandisa but manyina kuti ruoko rwachedika izvi changotaura mazita avo ozongoziyawo opening echidiyo aize itangire muZimbabwe nomuduze andi aisofanira kungogridha wese muZimbabwe anoziva kuti Zimbabwe representing Zimbabwe large of himself then ndozonoti pachodza padhuze next door atanga kumhoresa boss wedenga Joen Ravio Tribe Samson Zimazo vakawandisa Dato tozoti kumiri ende kutenda kutaurona naboss Khalifa vari kupi ana boss Khalifa? Ari kurandani cheko alright kurandani anokuti achatumira visa asati rauya alright vatati ma-DJs edu ari kubata ari kunze DJ Wongo you're representing Mighty Bookers vakawandisa mese I love you it's not 4
Zinoti po. Chifinhu. Dzakatopfeka kudzara. Ko Addo. Inini ndakungomhoreso vese vanoteerera Zimdancehall. Chimwe kuti rambai muchitisimudzira kuti tizikanwe ndimi. Because ndikaramba ndichingoimba musingatiteerere musingatisimudzira handina kwandoenda. Nechingozviimbira chete inini naChifinhu. Hazvina zvazvinotibatsira. Chodza, Empress Linda, Pela, Mkwasha, uziya muchipande. Tumuziya Uziwa. Then toenda ku security ndai nyakabau Australia. Ndapedza kunoendisa ndane manza kuti. Ane manza. Ameno pamchandora mchandiziva here. Sakire bareta. Kuita nimamwe vanhu vese vanongoteerera Zimdancehall. Kutendai. Abo. Plus Euda Boris. Boris from where? From Uganda. How it? Koma fireman. Na Euda Minox vari kuseri kwekamera. Najo makanyanya. Makanyanya kunyanya. Kwewewo nerasta yo. Ndaubiga vekwaseke vese. Yakumara. Mbare. Ngawo cheta mese makanyanya. Kwewe namuziwe. Yeah, ini ndakusimbisa every youth representing Zimdancehall to the world. Zimdancehall to the fullest. Messiah. Zinoti po. Bazarakagoja. Zinoti po. Iwe neni chi? Zebasa. Asante chi? Asante. Ende ati Basara kakosha. Yeah, bo.